Hallelujah, hallelujah, hallelujah. It's nice to be here. Kuti zvakanaka kuva pano. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Murambenyu here. Ndinokukwazai vose muzita raKristu Jesu Ishe Muponesi. Matimu anenyika kwamunova muri vose. Ndinoti nyasha dzaMwari dai dzasvika kwamuri nemiwo. Nyasha dzaMwari dzakubatsiraiwo kuzwa shoko evhangeri. Zvataungana izvezvi kuti tidye zvokudya zvomweya. Tagara patafura dzomweya, Mwari vatigadzirira zvokudya. Matimu enyika kwamunova muri, mumwe nemumwe ane mukana wekunokorawo achidyawo patafura dzomweya. Nokuti hakuna munhu unorarama nechingwa bedzi kana nezvokunwa bedzi, asi munhu unorarama neshoko rinobuda mukanwa maMwari. Ndo shoko ratagarira pano, ndo shoko ratiunganidza pano. Taunganidzwa neshoko rakanaka, taunganidzwa nezvekudya zvomweya zvakanaka. Saka Mwari ngaatitungamirire pakubata kwebasa rino, kubva pakutanga kwaro kusvika pakuguma kwaro. Mweya mutsvene waMwari abate nemi, nekuti ndiye mweya anoita kuti mumwe nemumwe anenge anzwa shoko irori akwanise kurigamuchira. Kana arigamuchira rigokwanisa kuvaka chiupenyu muupenyu hwake iye, pagova neshanduko, pagova nekukura kwemunhu mukati. Saka mweya mutsvene waMwari ngaave nemi, akutungamirirei mese kwamuri. Kune vari kuona paFacebook, kune vari kuona kuYouTube, kunoti nyasha dzaMwari ngadzive dziinemi. Amen. Ndinokudza iye wakwegura pamazuva ake, iye wendebvu chena nebvudzi chena, iye wakanga aripo kuvapo kusati kwavapo. Jehovha Mwari waIsraeri ngaakuzwe kubva zvino nokusingaperi. Amen. Ndinokudza Ishe wamadzishe, Mambo wamadzimambo. Muzita rake takaponeswa, muropa rake takapiwa upenyu husingaperi. Naizvozvo iye nyama yake nemweya zvakapiwa pamberi paMwari sezvinonhuhwira gwayana raMwari, iro rakafira zvivi zvevanhu rikagamuchirwa rikatendwa kudenga raMwari. Naizvozvo mumwe nemumwe anotenda kwaari achava neupenyu husingaperi. Ishe wedu ngaakuzwe kubva zvino nokusingaperi nemabasa makuru aakaita kubva pakubarwa kwake pakasvika chiratidzo chinotyisa, chinoshamisa chisachaitika, kuti mhandara ikava nemimba, ikabatira mwana, ikazvara mwana komana. Nekufa kwake, kuti akafa mazuva matatu akamuka kubva kwakafa, nemuviri wake akaenda kudenga. Ushe hwaMwari akagadzwa ushe kudenga napanyika dzose. Zvikanzi mabvi ose kudenga napanyika anogona kubva pamberi pake amunamate, amukudze kuti ndiye Ishe wamadzishe, Mambo wamadzimambo. Hakuna unoramba, hakuna unopikisa. Naizvozvo Ishe wedu ngaakuzwe kubva zvino nokusingaperi. Titi amen. Ndinokudzawo mweya mutsvene waMwari, mumwe munyaradzi watakakumbirirwa naIshe kuti ave nesu agokwanisa kubata nesu. Neshoko evhangeri ratinoparidza ndiye anoita kuti zvibude zviparidzirwe kuvanhu, kuti vanhu vanzwe. Ndiye unopatsanura shoko rake, ndiye unopatsanura evhangeri yake, ndiye anoita kuti risvike munzeve dzenyu richitapira mukanwa menyu sehuchi, rogovava mudumbu menyu semishonga yemudumbu. Ndiye mweya mutsvene mumwe chete watinotaura nezvake. Azati ari Piyo kana kuti Dhamreta, azati ari Ginatio kana kuti Andrea, asi ari mweya mutsvene waMwari. Azati ari Chipoko kana kuti Holy Ghost, nokuti anabvira afa akaranga kubva kudenga kwapenyu, uye mupenyu nokusingaperi, nokuti mweya waMwari akabva kuna Mwari. Iye mweya mutsvene waMwari ngaakuzwe kubva zvino nokusingaperi. Titi amen. Zvana mudzimu inoyera zvezvo hazviko kudenga. Mitauro yavanhu, vanhu vangakurawo kuisa confusion pazvinhu zvisina confusion. Ndashoko raMwari harina confusion pazvinhu zvose. Kana paine zvinhu zvine confusion, aiwa tikangopera tese kuita confusion, asi iri harifira kuita confusion. Kune vakadzidza vanosvito vakadzidza, kune vanotaura vanosvito vanogona kutaura, kune vakangwara vanosvito vakangwara, asi zvose izvozvo hachisi chinhu pamberi paMwari, pamberi peshoko nebhuku iri. Bhuku iri ndo shoko raMwari, ndo kureva kwaMwari, ndo kutaura kwaMwari panguva dzose. Saka kana paine anomhura nekushora magwaro akanyorwa mubhuku iri, nezvese zvakanyorwa mubhuku iri zvakanzi matambudziko ose akanyorwa mubhuku iri achava pamusoro pake nokusingaperi. Saka ngatichenjererei kumhura mweya nokumhura Mwari. Paya panonzi kumhura mweya,
vaprofita zviri kuchikidzirai kuti musamure mweya, musabvunze mweya, sei machalenja mweya. Mwari akati potai muchichalenja mweya inokuprofitai yamunofamba nayo, kuti muone kuti zviro kwazvo zvakabva kuna Mwari here mweya. Saka vaprofiti vasakuchikidzirei, vachikuchikidzirai kuti kana ivo vachida kuita zvavanoda nemi, vakuitei zvitoi zvenyu zvavo ivo, vaite madiro acho jina pamusoro penyu. Mweya mutsvene waMwari asi zvakawira izvozvo. Mweya mutsvene waMwari akatoti ndiedzei, potai muchindiedza muone kuti handizviti here, potai muchindiedza kuti muone kuti mweya uyu kushanda uyu ndowaMwari here, nokuti mweya wese wakabva kuna Mwari unotenda kuti Jesu ndiye Kristu, wakabva kudenga akauya panyika ino panyama, akafa akadzokera kudenga. Saka vaya vanouya vachitaura mamwe mazita, Holy Ghost, Damreta, Pio, Ginasio, mudzimu inoyera, ingori confusion. Zvamwari hazvina confusion. Dai zvati confusion, zuva raikuda riri kana kutumbaudza nyemba nerimwe zuva, raikuda kumavirira nerimwe zuva. Asi zvamwari zvakarongeka, sekurongeka kwakaita munhu, vese yemunhu yakarongeka, ukatarisa munhu yakarongeka, kuti ane mazuva ake mairi akapatsanana zvakafanana, ane nzeve dzake dzakapatsanana zvakafanana, ane nzeve dzake kumativi emusoro, haana kuiswa pamusoro pemusoro nzeve, asi dzakaiswa kumativi kuti dzikwanise kunzwa zvinobva uku nezvinobva uku, nokuti hapana zvinobva kudenga. Saka unochiterera zvinhu kurongeka kwaMwari. Mwari akana zvakafanira kuti tise nzeve kumativi emusoro kunhangwe. Hapana zvakafanira tise mhino pamberi pemunhu kuti munhu apota achifamba achifema, nokuti munhu anofamba achienda kumberi haangazokwanisa kufema kana mhino ikugotsi. Ndokurongeka kwaMwari. Saka toita sei kuti munhu afambe zvatomba makumbo maviri kuti afambe zvakanaka, tomba tsoka dzakanaka dziri flati dzekuti haadonhi, anenge asina kumira ngeshiri, anenge akamira semunhu. Mwari akaita zvakarongeka, akagadzira munhu. Munhu abva aine confusion dzake, akati aiwa kwete, zvamwari zvakadhakwa, zvamwari hazvirizvo, zvamwari zvine confusion, ukavhura kwakati, okovhura kwakati, okotora bhuku yakati, ogovhura pakati, dzingori confusion idzodzi. Varipo venharo vakasikirwa nharo, varipo vakauya kuzosikirwa nharo. Nharo idzodzo ndo dzavakamutsirwe basa, vakamutsirwa nharo. Nharo idzi inharo idzodzo, vakomana enharo vaMwari. Chitsungirirai mazuva ekupedzesera atiri kurarama. Ndatiri kurarama mazuva ekupedzesera ekuguma kwenyika. Mazuva atiri kurarama mazuva ekuti mumwe nemumwe agadzirise makwara ake, mumwe nemumwe abve pakutadzira Mwari nekutadza kwaanoita. Nokuti vakawanda vazhinji vanotadza, vanosvika pakutadza asi vanotadzira ivo, votadzira mweya yavo, votadzira vakadzi vavo, votadzira dzimba dzavo, votadzira vana vavo, votadzira kereke, votadzira Mwari. Ndapano kubata kwose kwavanoita vanhu vanotadzira Mwari pazvose. Hapana zvavanoita, asi zvose zvavanoita vanoita vaine chinangwa chekutadzira Mwari. Vamwe vanozvita vakangwara vakachenjera, asi mukuchenjera kwavo vanenge vachitadzira Mwari. Vamwe vanozvita vanogona kutaura, asi mukutaura kwavo vanenge vachitadzira Mwari. Saka hama ndikuti munofanira kutsungirira mazuva ano atiri kurarama ekupedzisira. Ndaishaka taura kuti tarirai mazuva ekupedzisira, vanhu vachava nemwoyo yakaoma, vanhu vachava vachizvikudza, vachava vari varevi venhema, vachava vari vaiti venhema nevateveri venhema. Hapana chokwadi chabuda pamuromo yavo vachatobuda dziri nhema chete. Vanhu vachava vari vanhu vanokaranya sirivhera nendarama, vanokara mari pazvinhu zvose, vanokara pakukudzwa pazvinhu zvose. Saka mavara emazuva ekupedzisira Mwari sekutaura kwakaita akabva asvika kwatiri. Naizvozvo panguva dzino tinongoona zviri kuitika. Pakanzi pachava neguhu rehondo, hondo tinonzwa ana Trump vachida kuputitsana, vachitaura kuti tinokuputitsai, tinokuputitsai. Zvikanzi pachava neguhu rehondo, pachava negore renzara, asi pachasvika gore remaguta, nekuti hapana achashayiwa, hapana achakazvitaura, asi mazuva iwayo kushiya kudenga uchabva wasvika.
Saka tiri panguva dzino tiri kutarira tichiona kufamba kwenguva nokureva kwezviratidzo zvakarewa naIshe kuti tarirai hama neshamwari takusvika pedyo chaipo pekuguma kwenyika. Hapana achakwanisa kutenga kana kutengeserwa kana asina munembo paruoko rwake nyangwe pamhanza pake. Iyo nguva ichasvika, makapiwa nonzi nzwisa paCovid-19, makapiwa nzwisa yekuti ani nani asina kubayiwa, asina kubhuswa, munhu weye haakwanisi kutenga kana kutengeserwa, haakwanisi kushanda kana kuenda kubasa, haakwanisi kukwira kana bhazi kana kombi chaiyo haadiwi. Mese mukafoira. Zvino kana nguva iyo yasvika, iyo nguva yekunzi munhu wese ngaaiswe munembo paruoko rwake, haende kubasa, hadye, hatenge, hatengeserwe. Uchato nezvinhu zvako zvawarima, nezvinhu zvako zvawagadzira, wada vhura kashomukaku, utenge, wobvunza kuti unawo here munembo, kuti handina. Obvanza asakati tive newe. Zvinhu zvako unazvo zvokutengesa asi hapana ndautenga nokuti hauna munembo. Wacho handa kutenga kuti tara kutenga asi ndaona kuti hauna munembo saka hatikwanisi kutenga. Nguva iyo ichasvika. Nguva yeCovid makatadza mukafoira, mukabhuswa mese muchingonzi bhustai musha mudungwe. Kwazorowa matumbu ndokwazvinotizira. Zvimwe zvinoitwa nokusarava shoko, nokusanzwisisa shoko, nokusanzwisisa zvinonzi kufamba kwenguva nezviratidzo zvenguva. Kune zviratidzo zvenguva. Zviratidzo zvekuguma kwenyika ndozviratidzo zvenguva Ishe zvaakatiratidza. Kuguma kwenyika kwakataurwa naIshe achibva achienda kudenga akati tarirai varume, kuna anonzi Antikristu atopanyika 2000 years ago. Saka muri kudutsa here kuti pa 2000 years Antikristu hamusi kumuona. Mukanzi mubate munongedzerei vakawanda, vakwanise kumunongedzera, vakawanda vakwanise kumudaha, kumurava chaiko nezita uyu Antikristu. Asi Mwari akataura 2000 years ago, akataura akati aiwa tarirai varume, ndakwenda kunodenga kunogadzira nzvimbo dzokugara. Zvandakuenda kunogadzira nzvimbo dzokugara kumusha kwababa vangu, kune nzvimbo zhinji dzokugara. Chaiyo kuzomutorai kana nguva yachike yakwana. Asi tarirai, chenjerai varume, pane murume anonzi Antikristu ari panyika dzino, watopanyika, utori panyika. Ishe akabva aenda kudenga, abva anotikumbira mweya mutsvene waMwari, akanokumbira mweya zvikanzi vanhu ava vari voga vangakunde. Ndaa zviri panyika zvinotoda mutsanyo nekuzvitsaurira nemunyengetero muzhinji kuti vakunde. Zvino kana Mwari akutaura mashoko ekuti zvevanhu ava zvinotoda mutsanyo nekunamata, Jehovha wati hautsanyi haunamati. Confusion. Ndo vaya vanataura veconfusion. Vanobva vaine confusion dzavo. Mwari anotaura pachena achiti varume kuti mukunde munofanira kuti mutsanye, muzvitsaurire, munamate minamato chaiyo inosvika kudenga. Zvadzai zvikwama zvemweya zvakazara munamato, mobheka munamato kudenga. Tamunamato iyoyo ndo ichakurwirai mazvepezesera. Tamuchinda wenyika ino ari pano kare ari kutoita basa rake. Asi muchinda uyo mukasamuona, mukasazarurwa naIshe, tikasakupanidzirai kuti tarirai muchinda uyu Antikristu, munoramba muchiteedzera. Zvinhu zvipi nezvipi zvinoita nekurwisana nebhuku iri, zvose izvozvo ndezvemuchinda uyo. Iye muchinda uyo ndiye akabata ushe panyika dzino panguva dzino. Satani ndiye. Saka uchiona Facebook wakubuda vakashama kuna Facebook. Vabva vaigadzira kuti inge chinhu chakanaka kuti mutaure nehama neshamwari, asi chinangwa chavo ndechekuti vanhu varase hunhu vari paFacebook. Kusvika vanhu vakutengesa miri yavo paFacebook, vachibuda vakashama, vachiita upomwe paFacebook dzavo. Mataiwa zvinhu zvakanaka, aiwa zvina kunaka. Ndi Antikristu ari kuita basa rake. Vurai meso nokuti Ishe akataura kuti chapa meso asi hapana chavangaoni, chapa nzeve dzokuzwa asi havanganzwi.
kana kunzwisisa. Asi kana tokuparidzirai, vurai nzeve dzenyu, mozarira mwoyo yenyu, movhura meso yenyu, munasi kuonesesa zvinhu izvi, monzwisisa zvinhu izvi, kuti muregedze kuteyiwa nemuchinda wenyika ino, dangwa kuru rekuteya. Satani chaanogona kuteya vanakomana vavanhu, ipapo ndipo paanogona pakuteya. Anokuisa munhamo nematambudziko aida kukuteya kuti urombe, anokuisa nhamo nematambudziko kuti akuteye kuti uite zvakaipa zvinotadzira Mwari. Akasakuteya nemari, anokuteya nezvakaipa nematsotsi nenimo, kuti hausina kutsvaga mari, obva wauya kuti yaunayo yobvada kuti itorwe newakaipa. Mwana kuti anokuteya nemukadzi chaiye, kuti mukadzi unaye kuba ukobva kuba small house, iwe obva waita small house, obva wateyiwa naSatani. Kusvika watolegaliza kuteyiwa kwako, obva waita mumwe mukadzi wechitu waunotoroora iwe, obva waunobvisa mari, obva wabvuma kunasi kuteyiwa zvazvokwadi, obva waisa chidhindo pakuteyiwa kwako, kuti zvakanaka izvi. Tora wechitatu oramba uchitowedzera pakuteyiwa kwako. Obva kuti aiwa mvura haina kunaka kuti munhu amwe mvura netii kana madhiringi haana kunaka, asi ukanwa doro, obva wateyiwa nedoro, unobva waita nerinonaka stereki kudarika zvinhu zvose. Obva wazvikudza mudoro rako kuti anzi ndikasamwa doro rinorwara, rinopedera, rinonetsa kusiya, sefodya nebhanje, anzi zvinonetsa kusiya, ndikazvirega ndinorwara. Iwe pawakaregedzwa mukaka waikupa upenyu, mukaka wamai wako waikupa upenyu, wakauregedzeswa iwewe, asi hauna kufa. Wakatorumurwa iwewe, nguva isati yakwana, uchiri kutoda mukaka kubva kuna mai wako, ukazorerwa mhiripiri iwewe kuti uregedze kunwa mukaka iwewe, asi hauna kufa. Nhasi uno ndopaunotoza zvedoro kuti unofa iwewe, nefodya kuti ukaregedza fodya unofa iwewe. Hauzoneri hama kuti wakateyiwa, ukasungwa newakaipa, kakuteya nechiteyo chake. Musabvume kuteyiwa newakaipa. Tarirai mukutadza kwenyu, pane kutadza kunodarika kuti kunosvika kudenga kuna Mwari. Zvitadzo zvenyu nezvivi zvenyu zvinosvika pakunhuhwa kusvika kudenga kuna Mwari. Mwari achiti vanhu vangu vaparara nekushayiwa zvivo, asi nda kuti vanhu vangu vagova vadyire nhaka yeupenyu husingaperi. Pane vamwe vacharegererwa, pane vamwe vasikaregererwa zvazvokwadi. Pane vamwe vanozvikudza nekuzvitutumadza pakutadza kwavo, nevamwe vanotadza negoni nekuziya chaiko kuti vari kutadzira Mwari, voramba vachitoita zvakaipa. Kubva kumadzimba dzenyu kusvika kumabasa enyu, kusvika kuhurumende chaiko, vanenge vachitadza negoni, vachiziva kuti zvavari kuita zvakatoipa pamberi paMwari, asi vanoramba vachiita chete. Kana uri mumwe wevamwe vari kuita mabasa ezvakaipa, isa tinorava zuva nezuva tichirava vachita rume zvamuri kuita zviri kutadzira Mwari, mobva mazvibhabhadzira, kuzvibhabhadzira kuti ko ndiri munhu kaini, ndiri munhu wenyama kaini, kuzvikudza pakutadza kwenyu. Vakadaro havaregereri ushe hwekumusoro kudenga. Mwari anopa mukana wekutendeuka, okupa mumwe mukana wekutendeuka, okupa mumwe mukana wechitatu newechina kuti utendeuke, asi ucharamba uchiita mabasa ako. Ivavo Mwari ataura achiti ivavo ndichavarovesa kwazvo ndineshamhu yesaizi yavo yandavaringira. Bhuku inoti vurai kubhuku kuna muprofita Amosi chapter 2, hapana mavara makuru ari. Zvanzi naJehovha, nemhaka yekuti Moabhi vakadarika katatu zvemekana, handikadzori kurogwa kwavo, nokuti vakapisa mapfupa amambo weEdhomi kusvikira aita madota. Ndopekuti munhu afa
apedza kufa vobva vabata chitunha muchita zvamunoda nechitunha. Vakava vari muYehovha vatora mitumbi yobva vadya, munhu akafa vobva vamudya. Votora mapazi emunhu vonoromba, vamwobva vatora mapazi wayo vobva varomba, vamwobva vabika mupoto vobva vadya. Zvinhu zvakaipa pamberi paMwari. Vaya vanotaiwa tinorarama sevarungu, kana tafa tipisei nemoto, toita marota madota chaiwo marasha, murase kugungwa uko. Ana Gorimbo uyo anotamba mutambo wetsiva wakarambwa futi naMwari kuti mutambo uyo hauna kunaka. Apedza kutamba mutambo usina kunaka, obva ati kana ndafa ndipisei murase madota angu kuDurban, South Africa uko. Kutadzira Mwari ikoko Gorimbo. Kana vasina kukuparidzira, vasina kukudzidzisa, teerera panguva dzino. Izvo zvezvo kutori kutadzira Mwari. Vakapisa mutumbi wamambo Edhomi kusvika aita madota. Zvanzi naMwari, chii ichocho chamakaita? Mwari pakati ivhu chadzokera kuvhu, haana kutaura zvokupisana. Ivhu tu, kana munhu afa anovigwa, kana Ishe chaivo havana kupisa panguva yaIshe, hakuna aipiswa. Kana muchivanhu chedu isusu chevanhu vatema, hapana munhu anotsva. Asi kurudziro rwakatukwa, iyo rudziro rutsinye rwarungu, ndorunoita zvekupisana vachitadzira Mwari. Saka kana uri munhu ari kunana UK, kunana America, vacho munozviti ndimi mune mari, ndimi makangwara chaizvo, ndimi makachenjera. Teererai pazvinhu izvi, dai munokanzura zvamakanyora kumawiyi enyu kuti kana mafa muchapiswa. Muzvipisirwei? Bvisai izvozvo kutadzira Mwari iko. Zvivi zvenyu zvakuteverai makuva iko. Asi ndichatuma moto kuvaMoabhi, uchapedza dzimba dzoushe dzeKerioti. Moabhi vachafa nebope nokudanidzira uye nekurira kwehwamanda. Ndichaparadza vatongi pakati pavo nokuuraya machinda avo ose pamwe chete navo. Ndozvinotaura Jehovha Mwari. Judgment yakaitorohwa kuti nekuda kwekuti makapisa mambo kuti adota, nemiwo chakupisa ine moto, muchatsva mese, hapana chasara. Ushe hwenyu uchabvisa. Ndozvinotaura Jehovha Mwari. Saka ngatiziye hama, tipote tichidzorana pazvinhu zvisina maturo, sekuita cremation, kukremeta munhu. Munhu ngaavigwe. Ko nyika dzokuika dzapera here? Hadzina. Munhu ngaavigwe. Tiri kutadzira Mwari. Phone number yevhati. Zvanzi naJehovha, nemhaka yekuti Judha vakadarika katatu zvimwe kana chaiko, handingatombodzori kurohwa kwavo, nokuti vakaramba murayiro waJehovha, vakachengeta mitemo yake, vakasachengeta mitemo yake, vakarashiswa nenhema dzavo dzakateverwa namadzibaba avo. Vakazvisikira zvimwari, vakazviumbira zvimwari, vakanamata zvimwari, vakati ndo Mwari wedu uyu anogara nekusingaperi. Vamwe vakati aiwa, kaini munodana kuchiti Nyamutsvene, ikadana ichitipira kana kuti Tamreta kana kuti Gnatius kana kuti Andrea. Vakadana mazita iwayo, vakatadza kudana kuna Kristu Muponesi, vakanamata izvozvo kubva mumadzibaba avo kusvika kuzvivana zviriko nhasi, vachikotenda kune izvozvo kubva mumadzibaba avo. Kutenda ikoko kwamadzibaba avo imhosva pamberi paMwari. Saka uchiona vakawanda nokuti akakurira achitaura zvaPiyo naGnatio, ukamuparidzira Kristu anoramba kuti aiwa kuna Kristu kune chimbo mutauro, kuna Piyo naTamreta. Asi ukaona aiwa rume kune Mweya Mutsvene waMwari, munyaradzi anonzi munyaradzi, mweya akabva kuna Baba, vanoramba izvozvo kuti aiwa kwete ibva nekabhuku kako, vachitaura mashoko ebhuku iyi vachimhura Mwari.
mhosa iyo. Asi ndichatuma moto kuna Judha uchapedza dzimba dzeushe dzaJerusarema. Nguva ichasvika hama yekuparara kwezvinhu izvi. Asi kana yakwana nguva iyi nyika iyi inokukwanira iwewe nyika isati yaguma. Mumwe nemumwe ari kufa, asi pakufa kwedu ndo pakuguma kwenhoroondo dzedu. Saka ukasatsunga nhasi, ukasatendeuka nhasi, nhoroondo yako iwewe, bhuku rako upenyu rinovharwa kudai kana nguva yako yakwana. Bhuku idzodzo dzinozovhurwa kana pakutongwa marudzi. Kunzi wakabateiko panyika dzino, bhuku rako robva ratorwa, faira rako robva ravhurwa. So kunzi ndiye aitenda kuna madzibaba ake, aitenda kuna Piro naDhamureta naGenasiyo. Vakazvivakira chidombo, vakachiti Budha, vakanamata chidombo. Vamwe vakanamata nzou, vakaiti ndimwari. Vamwe vakanamata mombe, vakati ndimwari. Bhuku dzako dzichiraurwa pamberi paMwari. Varume vetendeukai. Vamwe vakanamata vakadzi chaivo, vakavaita vamwari. Vamwe vakanamata mari chaiyo, vakaita mari. Vamwe vakanamata mapolitical party, vakati tinofira party isu. Mhosa futi iyo unogofira party yeKristu akafira iwewe, ndofira zvimwe zvinhu zvisina basa. Utora munhu achirati kana iwe party tinofa, hapana tinoifira, unoifira iwewe. Ofwa watoziva kuti uri mumwe weantikristu. Zvaukuita namabasa auri kutaura ese ari kutopikisana nezvakawira Kristu panyika dzino. Nyika ino nezvose zvayo zviri kuenda kumoto, kunotsva. Zvimapolitical party zvese zviri kuenda kumoto, hapana chasara chakamira panyika dzino. Asi vakarurama vaMwari ndo vachabviswa panyika ino. Ndipo panonzi kuna zvakazarwa, tarira ndakatarira ndikaona kudenga kuchiburuka denga izva nenyika izva. Nyika yakare ikatiza pamberi pake. Ndikaona kudenga kuchiburuka nyika itsva ikavhurika sebhuku. Imomo ndikaona vazhinji vakamira pamberi pechigaro cheushe, vakabata machindwe maoko avo. Ndikabvunza kuti ko avo ndevanapi ko avo, zvikati auye hama dzavo unovaziva iwewe. Ndo vakatenda kuti Jesu ndiye Ishe, ndo vakatsungirira kusvika pazuva rekupedzisira. Saka tiri kukuparidzirai kutsunga, kuti tsungirirai hama, mugovawo vadyire nhaka yeupenyu husingaperi. Kuchenjera kwaMwari ndekwekuti ana achapinda, anenge anzwa shoko iroro ritenga regamuchira, anenge ari mhura, anobva atozvisarudzira ega kuti apinde. Rikaparidzwa namufundisi, vakapfeka kemesi. Rikaparidzwa namufundisi, akapfeka suti. Rikaparidzwa namufundisi, akapfeka mbikiza kunge n'anga. Asi kana ndichiparidza ndichitaura nokubva mubhuku kuti tendeukai varume ushe kudenga unoswedera, munofanira kutorigamuchira moritenda. Johani Mubhabhatidzi chaiye akapfeka mbikiza, aine nguo yakagadzirwa nematehwe emombe namakwai, asingadyi chikafu, achidya uchi netsumbu dzemusango. Michero ndo yaidya, achigara kurenje uko. Nganditarirai varume, kune nzvimbo kune harungana ari kurenje. Akaudza vanhu kuti tendeukai, gadzirisai nzira dzenyu, makwara enyu nokuti kune hamwe ane simba kudarika. Vanhu vakajorodwa, vanhu vakatendeuka mazuva acho. Zvino pane ane simba akatozouya akamutsa vakafa. Johani akamutsa vakafa. Akashurudza vanhu usingaoni, vanhu vakaona. Akavhura vanhu hamatsi dzisinganzwe nekutaura dzikataura dzikanzwa. Akatswatanura vanhu vakanga vakaremara. Vanhu vakanga vakaremara vakatswatanidzwa maoko avo netsoka dzavo, vakati sunga ufambe muzita raKristu. Vanhu vakafamba. Vakanga vakafa naRazaro, kanzi Razaro buda mugwiro. Razaro akabuda mugwiro kubva kwakafa. Kristu atoparidza nezvake. Zvino totenda seiko? Totenda kuna Johani Mubhabhatidzi
mabasa akabatwa naJohani. Kuna vakazouya vakadaiwa Johani ende, Johani wepanhasi watirona maka, vakati totenda kuna Johani, hatitende kuna Kristu. Wafunza kuti Johani upi? Unzi Johani wedu, Johani Gandanzara. Johani Gandanzara ndi Johani pachiko, asi ndiye akatora mweya waJohani Mubhabhatidzi. Ora zvakanaka kana akatora mweya waJohani Mubhabhatidzi, asika kune zita rimwe chete rinofana kudanwa, Kristu Jesu ndo rinopa upenyu. Johani haafana kupa upenyu usingapera, uwane. Mweya muchena waMwari haazive Johani, Kristu haazive Johani. Asi pane mukuru kuna Johani aripo Kristu, mukuru kuna Mozesi aripo, mukuru kuna Abrahamu aripo, mukuru kuna Adamu aripo. Shoko raMwari pasina zvose hapana zvaiitwa. Nyika pakubarwa kwayo, nyika yanga isina kana zvainacho, isina kugadzirwa. Asi shoko raiva naMwari, Mwari aiva shoko, shoko rikabuda rikagadzira zvose. Jobhu chaiye akasvika pakubvunzwa naMwari kuti, Jobhu wewe uda kuti ndiburuke inini kubva kudenga, ndiburuke inini kubva pachigaro changu ndiye kuzokureverera iwewe pana Satani andakagadzira inini, ndichimirira iwewe nditi mwana wangu akarurama uyu. Hakuna zvakadaro. Kana Jobhu iwewe uchisvika kunoziva zvose, kana uchiziva zvose zvinova kuti makore ako Jobhu akawanda chaizvo. Kana uchiziva zvose Jobhu iwewe unofanira kuziva kuti sei gomo iro takarisa apo tisina kurisa apo. Pamwe ndowako kabata mutara wacho uchiti gomo ngaridzike ngarikwire, ngariende kuleft ngariende kuraiti, pamwe ndowako kabata mutara wacho kune rimwe saidi. Nyika payakasikwa nepayakagadzirwa wakanga usipo Jobhu. Jobhu akazvininipisa akati aiwa Mwari, ndapurira, ndadarika pakufunga kwangu, ndiri munhu ndiregererei. Ndo nhau imwe chete neyaJohani. Vanhu musapurire pakunzwisisa kwenyu, pakurava kwenyu, pakunzwa nepakuona. Munhu akaita mabasa panyika dzino, mabasa aitwa ngaakudze Kristu. Mabasa ose anoitwa mazinoizwa ngaakudze Mwari. Pasina Kristu hapana chimwe. Ndakuramba kuti Kristu ndiye Ishe, ndombofanana nokuti vakomana vanonamata achitunga basi. Hazvireve chimwe. Zvanzi naJehovha, nemhaka yekuti Israeri vakadarika katatu zvimwe kana, vandingatongodzori kurova kwavo, nokuti vakatengesa vakarurama nesirivheri uye unoshayiwa vachipiwa shangu mbiri. Ndivo vanoshuwa kuona guruva rapasi pamusoro pavarombo, vachitsausa nzira yomunhu munyoro. Munhu nababa vake vachienda vose kusikana mumwe chete kuti vamhure zita rangu dzvene. Vanovata pasi pamaatari ose panguo dzavakatorwa dzichiitwa rupatso. Vanomwa waini yavakanipiswa mumba maMwari wavo. Kunyange zvakadaro, ndakaparadza vaAmori pamberi pavo, ivo vakanga vakareba semusidhairi, vaine simba semuOwaki. Kunyange zvakadaro, ndakaparadza zvibereko zvavo pamusoro kwemudzi yavo pasi. Vanouya tokubatidzirai kururama. Moti aiwa iko kwakuzi kururama, kururama ndokuende kwatinoda ubva vada ikoko. Moti varume, ibvai pakutadzi raMwari, ruramai muzvinhu zvine kudenga zvaMwari, obva varamba izvozvo. Moti anoziye iko mufundisi anongoti chigemenzi, anongoti chizuda, anongoti ndebvu, obva vatuka. Ndavada kuparidzirwa zvavanoda iyo nzeve dzavo zvinovafadza mwoyo yavo. Vanoda evhangeri vachibva ikoko, vanobva vanotadza vachibva ikoko. Evhangeri inovasimbisa pamabasa avo ekusarurama, vobvisa munhu akarurama kuti asvike pakusarurama kwake.
Unaona munhu anounganidza makwai aMwari, aunganidza makwai aMwari vaparizira evhangeri yakafa, ovashandurira kururama kwaMwari, voutsakururama kwake, obva audza vakazvi kuti rukwai musoro itai zvamunoda, minurai itai zvamunoda, podai kumeso podai chaizvo, pendai nzwara pendai chaizvo, chinjai makanda kubve pakusviba muita varungu chaivo, majerobhoni chaivo chaivo. Ukashandura kururama kwaMwari, wotakururama kwavanhu. Zvino zvakaitwa nemaoko avanhu ndezvavanhu zvichaparara, asi zvakaitwa nomweya ndezvekudenga ndezvemweya zvichararama nokusika kwake. Ndakakuburisaiwo panyika yeIjipita, ndikakusimisai murenje makore 40 chaiwo kuti mutopinda munyika yavaAmori. Ndakamutsa vaprofita pakati pavanakomana venyu navanaziri pakati pemajaya enyu. Handizvo here? Bvunzo. Mwari anobvunza mubvunzo. Ndakakuburisai munyika yeIjipita muchimhanya imimi, ndikakuchengetai 40 years murenje imimi, ndikakupai mana murenje mukadya, hapana chamaishaiwa, ndikakupai mumvuri raifamba ndiinemi, jini ranga ndiri gore raifamba nemi, kuti mukafamba mukamira taimira tese. Uri usiku ndakupai mwenje kubva pagore iroro, 40 years ndiinemi, ndikanokupai kunyika ino. Handizvo here? Asi chete pazvose izvozvo hapana munhu akatenda, hapana munhu akatendeuka kusvika Mwari atoona kuti iri rudzi lapinde. Ndichasarudza vairi vatatu pakati pavo, hakuna vadye nhaka vachagara nhaka yangu yakareka. Rwendo rwekubva kuIjipita kusvika kuKenani raiva rwendo rwaipedza almost 3 to 4 days, asi vakapedza 40 years. Mwari atoona kuti iyi timu hapana vainopinda, vakatopinda vanoita wese. Kana vacha mabasa akadai somunzara, vakanoguta uko vanoita sei. Tovatendi vekuti mutendi anobva kunzara kuZimbabwe achitenda kuti Jesu ndiye Ishe, obva aenda kuUK, oenda kuAmerica, oenda kuSouth Africa, padhuze paBotswana apa, ongobata kamari pichani, atopanuka, akutomwa doro, chato chidhakwa, tozikanwa pabhawa kuti madzibaba anosvike, madzibaba anozikanwa zanotopfuura nepabhawa achimwa. Kutosvambisika amai, kuti amai ava vaiva muprofita, amai ava vaizvo zvakuminura kudai, famba akapenda nzwara kudai. Zvino Mwari anokubvunzai kuti mabasa andakakuti ngai asiriwe here aya? Handizvo here imi vana vaIsraeri? Asi makapa vanaziri waini vanwe nokurayira vaprofiti muchiti regai kuprofita, asi ndizvo zvamakaita. Mukati kuna vanhu vaMwari, munongomabhichana vanhu vaMwari, nhasi Christmas chete mombomo wakabhichana hapo zvikanzi zvinhu saka zvakaoma here? Wabva vamwa doro, mukatopfurirwa nehama mukanwa doro imini, pamwe pacho imini vacho ndini makatofurira vamwe futi, mukati hatozoreurura shamwari nhasi new year ngatifarisei izuva rimwe chete. Kako Mwari akatipise nezuva rimwe chete tizoreurura. Vakanwa waini, vakadya nguruve, vamwe vakatominura zuva iroro ngazaku nhasi Christmas ka mazidresi anotichembedza, mazidresi anotichembedza, andozvomungamunotaura. Hanzi dzinochembedzwa nemadresi, chipostori chinochembedza munhu, andozvamunotaura. Ndo chinotochengetedza munhu. Ukatora mukadzi ane 50 years mupostori ukamisa, utora mukadzi wenyika ane 50 years ukamisa, unozoona kuti nyika haina kunaka iyi, inokuparadza kuti ukarwa nemheni. Chembero zvakuti muroyi kuti Mwari achengete mutumbi wakaora kare. Kuchengetwa kwenyu imana amai ndiMwari, hakuzi kugeza kwenyu mvura inogeza iya haipana zvanokuita iyi. Tumafuta twamunozora hatinogeza ganda renyu. Nyasha dzekudenga ndo dzinokupai makanda akanaka,
dzinokupai kusachembera ekuti ukaudza kuti une 50 anokuudza kuti une 30 achiramba akabata musoro kunyepa amai avo nyepa kana kuti ndana vazukuru ndakamira pandiri pano inyasha idzodzo. Saka musape makanyeperwa mapostori kuti makuchembedzwa aiwa kwete. Kururama kwaMwari ikoko ndo kwatiri kutaura tichiti kana makufurirana muchiti hanzi takuchembedza ndo evhangeri yechiantikristu irikutaurwa bhuku kuti vakashandura kururama vakaita kururama kwezvavanoda ivo. Navaprofiti vakarekeza mukati musaprofita vaprofiti ndavaprofiti vaikuprofitai vachikuudzai zvakaipa zvenyu kuti amai inini musaite upombwe, baba inini musaite upombwe. Mukataka waniprofita seiko pamberi pekereke hausere ndiri mukuru. Mukuru kunani? Mukuru kunani? Namani vakamisa vaprofiti kuprofita pachechi. Profita akasuka nakunozawa baba gare pasi nguva ile kwasadyana navanhu vanoenda kudzimba vana vane nzara kuudza kuti service ivharo yoprofita saprofita. Asi vaprofita kuprofitai zvamunoda imimi vasina kana mweya futi ndo vamunoda kaprofite ndokanokuprofitai zvinokufadzai nzeve dzenyu. Taona mabudirira, taona matenga mota, taona matenga stendi, taona kumusha kwenyu kwaitwa zvikuru toka munoda iva. Asi vanokuprofita izvo kuti tendeukai ruramai pamberi paMwari akudi kuvanzwa. Dai muri vamwe matendeuka nekuti tarirai ushe kudenga hunoswedera. Tarirai ndichakutsikirirai pasi sezvinotsikirira ngoro izere mwanda. Kana paine yekumushaya vane ngoro vaya, ngoro kana yakazara machibage kudai izvo, mombe mbiri dzene dzichidhonza ngoro, vhiri rinenge rakadakumira rakaponjera rakaremerwa nematani dzechibage ekuti ukatsikwa chigumwe so chinosara chaflat. Ndo Mwari zvatara kuti ndichakutsikirai sengoro yakazara mwanda, ndokutsikirirai chaizvo ndokuainai musana mweflat. Kana Mwari akutaura anotaura zvokuti munoudza kuti drama kuti Mwari kupiko achabva kudenga kutitsikira nengoro kupiko. Asi Mwari kana akutaura anenge achitaura nezvirahwe zvavadimbikira. Shamhu yake iyoyo kana yorova ndopaunoona mukadzi wadachitaura wewe tikaza mukadzi mupostora ane 50 apa toisa mukadzi avo wenyika ane 50 apa wenyika anenge achakakarwa nemheni tanga akabva kunoroya uko kabatwayo ndo shamhu yacho. Tendeukai hama musazoti vese vakachembera varori vamwe vanochembera nekuchembera kwavo mchembero wese hati kuno unomhanyisa uchakoniwa kutiza une simba hangasimbise simba rake kunyange nemhare haingazvirwiri kunyange unobata uta haangamiri une tsoka dzinomhanyisa kwazvo haangazvirwiri kunyange vakatazva mabhiza chaiwo haangarwirwi upenyu hwake. Nemwoyo mukuru une mwoyo mukuru pakati pemhare uchatiza akashama nezuva iro ndo zvinotaura Jehovha. Nesimba ramuinaro, nekungwara kwamuinako, nekuchenjera kwamuinako, nekugona kutaura kwamuinako, nokuzvikudza kwamuinako, nemari yamuinayo, zvose izvozvo zvichashaiswa simba pamberi paMwari. Vamwe vane simba yokuti kuti mapoliticians, vamwe vane simba rokuti tiri suma-CIO, vamwe vane simba rokuti tiri suma-MP, mumwe vane simba rokuti ndini sabhuku mudunhu rinoita zvandoda, mumwe vanoti ndiri mukuru nekuti ndiri CEO yekambani ineyi, mumwe voti ndiri director, mumwe voti ndiri managing director. Tusimba twenyu tikoto twamuinako vanzi naMwari hapana simba ipapo. Munhu ane mabhiza chaiwo vanzi mabhiza haangamurwiri panguva yacho. Munhu anomhanya anozikanwa kuti anomhanya zvezvo zvokukunda nyika dzese zvana Usain Bolt anzi nezuva rake rorero anenge achanga ari panzvimbo imwe chete achitiza
vana vanoenda. Nguva iyi hama yangu ichasvika, tusimba tukauinatwo nhasi, nyangwa muroyi nhasi izvezvi uchisvika une tusimba nekuroya kwako. Ini ndakajoina kauti kaini, ndakajoina inini satanism, ndine simba. Una simba kachikwambo kako kawakapiwa nen'anga kako akana simba, hapana simba rauinarero. Twese twana madzibaba twembotuku hanzi yedu nokusa muhari nokutsinikira togokuisa pakati kwato hapana simba ndotaura Mwari, hapana nesimba. Trump chaiye Trump nendondo dzake dzaita tinokubombai onotora mumwe president wenyika oitora musunga mumwe president wenyika oti ndine simba. Anzana Mwari haana simba, hapana simba ipapo. Chese chaunomudza chine simba, anzana Mwari hachina simba. Zvikwambo zvenyu zvamunopiwa, zvidhoma, zvisandawanda, zvimagona, ng'ombe zvenyu zvamuinazvo, hanzi hazvishandi, hazvina simba. Saka musafungidzira kuti kurarama panyika dzino netusimba twamuinatwo mane simba kudarika Mwari. Ndezvenguva ino, ndezvepano panyika. Kana Mwari aitenda nawi ndopauchaona una simba iwewe. Nokuti dai une simba wairarama nekusingaperi, unofire. Zvinotiratidza kuti una simba unofa, ndunge chaiye yakafa. Akatombora yavana Mwari, ungori mvura yakamonaya kamu. Senhunzi. Kudzikandunge akati nzinzinzinzinzinga akati ndunge. Semosquito, ndunge akusisina. N'anga ityisa chaizvo. Ndunge akatyisa kudarika Simon N'anga. Asi Simon N'anga akafa kare senhunzi. Saka ngane simba Simon N'anga nandunge ndiani? Simon N'anga hanzi airoya zvaizikanwa, airoya zvokuti kana akakuroya iwoifa wakadaro. Zvokuti kava kuzikanwa kunzi uyu akakufuridzira Mwari, akakufuridzira kuti zvomuAfrican movie zvezvo ndozvaita Simon N'anga izvozvo. Akakutumira mheni ari kwaariso akaidaiso mheni aikurova ikokoko. Aisvaka kuzikanwa nenyika dzese kuti Simon N'anga. Asi Simon N'anga wakati pasvika vane mweya waMwari akabvadza kuti hauna simba iwe. Kusvika atendeuka Simon N'anga akutobvunza kuti varume simba iri makariwana kuri. Ndakatanga simba iri haritengeswe, ndere mahara shamwari. Asi rinopiwa kune avo vanotenda kuti Jesu ndiye Ishe vanomunamata mumweya nemuzokwadi. Aida kuhonda masimba. Twana papa twenyu tinobuda tichara kuti I've got a prophecy in this country, I see this man, I see you. Hapana chinoonekwa paya, hapana simba. Ndozvitaura Mwari. Musambobva makachikidzirwa. Ushe kudenga uzi weranotya. Musashamiswe namabasa yanoitwa navanhu vanosvika vane simba. Nokuti anzi mabasa avo achaitwa. Muchinda uya ndiKristu mabasa avo achamaitwa. Achanayisa moto kubva kudenga. Vasina kusimba, vasina kutenda vachamhanyira ikoko. Kwanditi mari izvozvo zvinongotera vapostori. Mukanzwa kuti anzi kune muprofita ari kupisa. Mabhegi nyanya namai havatani kuunganidzana. Kune muprofita ari kubatsira kwakati handeni mabhegi ikoko, woenda nemazibhegi avo kudai vakotama. Muona munhu waMwari. Muprofita ari kupisa. Wabva ikoko pakamuka mumwe anzi kwega kune mumwe manje vandakanzwa hande ikoko tombonofambira tombonozwa ikoko achingodurura. Zvino pakazoya anonayisa moto uchaita sei? Achanayisa moto ndeyekuti chakauza vakadzi vedu kuti musaende ikoko vatara kuti haa vakamangana sikaini. Amwene kuti munhu anayisa moto ero. Muchedzere kunzwa miromo iyoyo neakadzi venyu. Ndangwa iyoyo ichasvika. Anzi vachaudza gomo kuti gomo ibvaka paindapa urikari pateerera. Vachanayisa moto, vachanongedzera nzvimbo dzavo kumoto kudenga moto ubva wanaya. Mwanizobva kuti zviro kwazvo ndo vanhu vaMwari chaivo vatatakamira. Isharuta havazirivo, ndovazive vanhu ava.
chenjerai mazuva ekupedzisira zvinhu zvinonyengeterera zvinokumbirwa kuna Mwari. Mwari akuzadzei nemweya wekuziva. Tane simba rese ravainaro, Mwari achaisa chimwe chinhu chichakuratidzai kuti muchaona kuti havaziripo. Ende kana zvoitika, Mwari anoziva kuti kana zvoitika ushe kudenga havaswedera. Zvinofanira kuti zviitike zvinhu kuti muzive kuti kuguma kwapedyo. Ndakuna anoziva misi kana nguva, asi nekuda kwezviratidzo izvi tiita kuziva kuti mangwana chaicho chinhu chakachaka. Saka garai makagadzirira hama, garai makagadzirira, nokuti hapana anoziva misi kana nguva. Misi kana nguva yeguma kwenyika uko ndinokuti kure pamusoro peupenyu hwako kana kutaura nhasi 2026 kumberi kweupenyu hwako tichitaura, asi iwewe manje ukwanisa kufamba ngwana chaiyo pako patoguma. Saka kana chiti dzokai kuna Mwari nguva ichiri pedyo, danai kuna Tenzi achiri pedyo, tiri kutaura uchiri mupenyu, nekuti nyangwe nyika ikaguma 2030 iwe wafa 2026 hapana zvazviri kubatsira iwe. 4 years dzese dzinova wakamirira, bhuku dzako dzakavharwa, hapana chakanaka chauri kuita. Pana evhangeri yauri kuzwa, taevhangeri yakutozwa ndiyo yatiri kupadzira nhasi pano. Ukasatoitenda evhangeri iyoyi nhasi, ukasatotendeuka nhasi, mazuva ako arikuswedera kuguva. Iwe wakamirira kuti tikuswedera kuguma kwenyika. Aiwa, tinokudza kuti uri kuswedera kuguva iwewe. Kuguma kwenyika ndikuku kumadziro, asi rufu rwako iwo ruri pano nepano. Wani nhano watofa pakumira kuna madziro. Unoitei kumadziro? Uda kusvika kumadziro iwewe, chii chawakaita panyika chavo chaunengoti unokwanisa kumira pamberi paMwari kuti Mwari ndiwedzere mazuva ini. Chii chawakaita chinokwanisa kukupa simba iwewe rokudza Mwari, kukumbira Mwari kuti Mwari ndiwedzerei mazuva, chitondiwedzerai mazuva ekurarama panyika. Ende Mwari neuchenjeri haana kutomboudza vanhu kuti munhu achaziva sei zuva raachafa kana ndiri. Hakuna, nyangwe n'anga chaidza zvakazozviona. Nyangwe vaprofita chaivo vakazoona zuva rangu rekufa iri. Mwari aiziva kuti tikadzimana ndaratidza vanhu zvinhu vanotamba pressure kwese kwaziva kuti haindini dzimwe 10 vogoita zvavanoda, vogoromba, vogotadzira Mwari pesaka. Vachakamira kuti gore rechi9 notendeuka, rechi10 ndo ndafa ndakanaka. Mwari akati kune nhumbu dzakada kuziva zvinhu hazviko izvo. Mwari avazvivharisa ativhare na Jakobo 4 mavara makuru aripo pa11 apa mukati. Musatongana nekutonga vamwe. Ipapo pane mumwe akati mufundisi ari kutotitonga. Mufundisi anotaura kuti akataura naMwari. Varipo vanotaura kuti mufundisi anotaura kuti akataura naMwari sei, anotaura pamusoro pezvivi zvedu sei, anotanganisa zvivi zvedu sei, vanosiva vatsvene sei. Kura musoro ikoko, sakure musoro. Teererai shoko evhangeri. Tikasatokuparidzirai munotendeuka here? Vanhu vanotendeuka seiko vasina kunzwa? Vanokunzwa seiko kana pasina muparidzi akaparidza? Kana tatoparidza nyangwe tapinda munda mako, nyangwe tatsika madomasi munda mako, iwewe ti amen utendeuke. Andiparidze kuti udine undifarire iwewe. Asi ndoparidza zvivi zvako zviswe pachena kuti iwewe urangarire zvivi zvako wega utendeuka. Nokuti zvivi zvako zvikarangarirwa naMwari wafa kuti fi. Profita Elia akati zvoni yakunyika yawa nenzara, akazoenda kushirikadzi nemwana, akasvika kushirikadzi nemwana, akagara ipapo, mwana akafa. Mukadzi mumwe wakatanga kutaura ndekuti munhu waMwari wauya pano kuti Mwari arangarire zvivi zvangu sei. Ngazvivi zvemunhu zvikarangarwa naMwari munhu anofa. Zvivi zvamunoendesa zvichiwanda kuwanda kwezvivi mweya unotadza ndouno. Saka kana munhu wakapiwa 30 years unorarame naMwari, nemazuva angu uchitadza, makore anenge achidzoka so, iwe uchifara uchiti birthday, tawedzerwa rimwe, I have 99 to go, 99 dzipi, Mwari ataura usana ne27, iwe ukudza uchasvika 50 kana 100 ausvike. Nekuti zvivi zvako zvakakuwandira. Obva watenga zikeke zihombe, obva watenga madoro, obva wadedza hama neshamwari kuti upembere kuti hanzi wawedzerwa rimwe gore.
Mwari udenga rakatarisa sori chisiririsa. Mukomana azenzasa vanhu 5 years. Iwo chibvunza masara nedzimwe 90. Denga richichema so kuti munhu asara ne 5 years anozviziya here zvaari kuita. Zvivi muchiwanza zvivi. Zvinoishanda kuti musatongana nokutonga vamwe. Handikutonge ini asi muchatongwa neshoko iri randoparidza. Hama dzangu, musareverana zvakaipa. Unorevera hama yake zvakaipa kana kutonga hama yake, unorevera murayiro zvakaipa nokutonga murayiro. Zvino kana achitonga murayiro, hauzi muiti womurayiro asi mutongi. Mumwe chete ndiye mutemi womurayiro nomutongi. Iye unogona kuponesa nokuparadza, asi iwe ndiye aniko unotongawo kwako. Saka isu hatikutongei. Hatikutongei nemari dzatoparidza haisi kukutonga. Dai tiri vatongi taitara kuti ifai nhasi chaipo tokutongerai rufu pamusoro penyu. Asi evhangeri tokuparidzirai kuti mupone mutendeuke, murangarire zvivi zvenyu sezvarangarirwa nedenga, mubve pakutadzira Mwari mururame. Saka hatikutongei. Asi imi mukada kutongera vafundisi nokuti takuparidzirai chokwadi. Hamusi kumhura mufundisi akuparidza asi muri kumhura muridzi murayiro wemushoko. Muridzi wemurayiro ndiye mutongi waro. Muridzi weshoko iri ndiye mutongi waro zvakare. Ende kana wakumhura shoko iri hausi kumhura inini asi uri kumhura iye akanyora murayiro nemuchengeti waro nemutongi waro zvose. Wamhura denga kwete. Saka zvako uri kugamuchira kana kuregedza kugamuchira shoko yeevhangeri, mumwe nomumwe akapiwa mukana wekuti anzwe agamuchire abvume kana kuramba. Mavara makuru aripo chapter 5. Ipo here panda nyuma. Pa 13 pamberi pacho pane mavara makuru aripo. Zvamangwana hazvizivikanwi. Naimi munoti nhasi kana mangwana tichaenda kuguta rokuti tigogarako gore, tichashambadzira tifume. Imi musingazive zvamangwana, upenyu hwenyu chiniko, nokuti muri mhute inoonekwa nguva duku ndokunyangarika. Mungadai muchiti kuna Ishe, kana Ishe achida tichararama tiite zvokuti nezvokuti. Asi zvino munozvirumbidza pakuzvikudza kwenyu. Kuzvirumbidza kwose kwakadai kwakaipa pamberi paMwari. Naizvozvo uyo unoziva kuita zvakanaka akasazviita iye uta nezvivi futi. Saka pakuparidza kwatiri kuita uku tichiri kuti tendeuka yamo, muchimhura muchiramba muchidii muchifungidzira kuti ramangwana renyu rakagadzirwa, muchifungidzira kuti ramangwana renyu rakajeka rakanaka. Motaiwa ramangwana tikuenda kuhoride kuFrance, tikuenda kuhoride kuEngland, tikuenda kuhoride kuHawaii, kumaBahamas Islands kunodya mari. Mukaronga kudaro kusina Mwari kuzvikudza ikoko nokuti mangwana hausvike. Wakapulana kuti aiwa inini tazoda isu after 10 years izvi zvangu zvinhu zvadai 10 years ndotosipo kuzvikudza ikoko. Asi Mwari munhu anoziva kuti kuita zvakanaka uregedza kuzviita imhosva kutiyo zvivi. Saka isusu toona zvivi tokuparidzirai pamusoro pezvivi, toregedza kukuparidzirai kuti mutendeuke imhosva iyo. Saka tinokuparidzirai pamusoro pezvivi zvenyu kuti mutendeuke mururame, kuti tisatore mhosva isusu pamusoro pamberi paMwari. Ndakamboiswa muchigrupu chevamwe vekuchikoro kwatikadzidza. Watisa muchigrupu chiya, nhau dzaitaurwa imomo toda kuti ava vakuita zvekupfimbana akadzi evanhu muno. Mumwe muchinda akabva adedzwa zvazvidedza imwe muchinda akati apinda muchigrupu ichi. Zvikati haasina kupinda muchigrupu umu, vanhu vakamumanikidza ngaapinde muchigrupu. Kusvika pauya nemumwe nekuseri akauya ataura kuti achabhoko ukona munhu arikuramba kupinda mugrupu nekuti ane nhau dzake dzakaenda kuUK uko akabhinya mwana ibhinya iyo. Ndikati aiwa kainini muchigrupu yandakaramba ndiri muchigrupu chakadai. Inini ndiri mufundisi ndotaura chokwadi, nditaure chokwadi kana kuti ndibudisa muchigrupu chenyu. Ndikasiyana nawo kuti uyi mhondu uyi mibhinya iyi.
akabhinya mwana ku UK saka uramba kupinda muno muchenjera ikubhinyira wana nenyiko akutagara nemabhinya zvabva muri njira yokufuka kana kuwarira imi miregedzai kufimba vakadzi vanhu muno vamwe venyu vachabatwa vachafiramo vananzi takukubvisa ngati bvisai vakabviswa muchigrupu ichocho. Saka ukaona zvakaipa ukaziva kuti zvakaipa zvinhu izvi ukasiya zvakadaro mhosva pamusoro paMwari. Asi ukaona zvinhu zvakaipa ukaita something pamusoro pazvo mhosva iyoyo inobviswa pamusoro pako. Ungati uri mubati weshoko raMwari unotenda kuti Jesu ndiye Kristu osiya matakanyanya akadaro achiitika pamberi pako vanhu vachitadza kutya Mwari aiwa kwete. Zviri nani mundibvise ipapo musare nechigrupu chenyu moita madiro aJorgina chigrupu chemaandikristu. Pana kuti ndizvitorere mhosva iyi pamberi paMwari kuziva wakatadza sei kutsura vanhu inosara iri yangu. Wakatadza sei kutsura vanhu waiona vanhu vachironga zvakadai waidi kutsura ndakakupa simba. Takatopiwa simba rekutaura mashoko andataura iwayo. Ndakatopiwa simba rekutaura mashoko iwayo zvakaipa. Ndikaona zvakaipa ndotaura kuti zvakaipa izvi. Isimba ratakapiwa iroro naMwari kumusoro kudenga. Zvino ukaona iwe uri mubati weshoko, uri mufundisi, uri muprofita, kuona zvakaipa urekeza kuzvitaura imhosva pamusoro pako iyo. Kumhura denga, kutadza kutya Mwari. Iwewe wacho ndiwatadza kutya Mwari. Ukatya Mwari iwewe kutanga, hapana chakaipa chinopfuura pamberi pako worekeza kuti ndinogedzera kuti ichi chakaipa. Varume, siyai zvakaipa. Mhosva dzose idzodzo dzosvika pamusoro pako. Musatambire simba ramakapiwa naro naMwari. Mwari akakupa simba rokuti uve mubati webasa rake. Anotarisira kuti zvose zvauchaita zvive zvine umwari mukati, kutaura kwako kuchaike kune Mwari mukati. Saka wakapiwa simba rekuti ukanyengetera anorwara anopona, nokuti mashoko auri kutaura iwayo akakonekta directly nedenga. Jehovha waona nemeso ako wasiya kuti hazvo vanhu zvonetsa. Uramba urimo muchigrupu wagara muchikona uchiona vachipfimbana vakadzi vanhu varumana vachipfimbana wakagara muchikona mugrupu imomo uchingoona newewo uri murevi wenhema. Mhosva idzodzo dzosvika pamusoro pako. Shambo dzacho kana dzakuregererwa dziregererwe pagrupu dzinoregererwa iwewe. Ushaya kuti munhu waMwari sei kwautanga mazuva ano arohwa nemheni. Munhu waMwari mazuva ano arohwa nemheni. Akatadzira Mwari. Ola kutsvaga kuti chii chakatadzira Mwari. Iye wacho akwanisa kutadza kuchiziva kuti chii chakatadzira Mwari. Ziya moto wembavha. Hakuna zvakadaro. Varume tendeukai. Ane nzoro dzokunzwa nganzi zvoramweya pakereke. Tendeukai. Ngandivhare varume naJakobho 5. Mavara makuru aripo pachapter verse 7 kusvika pa11 uchivhara. Tsungirirai kusvikira Ishe achiuya. Ndo mavara makuru anati. Tsungirirai kusvika Ishe achiuya. Naizvozvo hama dzangu, tsungirirai kusvikira pakuuya kwaShe wedu Jesu Kristu. Tarirai, murimi unorimira chibereko chenyika chinokosha, achitsungirira pamusoro pazvo kusvikira zvapiwa mvura yekutanga neyekuguma. Nemiwo tsungirirai, simbisai mwoyo yenyu, nokuti kuuya kwaShe kwava pedyo. Hama dzangu, musanyengeterana kuti murege kutongwa. Tarirai, mutongi umire pamukova. Hama dzangu, pakutambudzika nokutsungirira teverai makwara avaprofiti vakataura nezita raShe. Tarirai, vakatsunga mwoyo, tinoti vakaropafadzwa. Makanzwa zvokutsungirira kwaJobho, makaona Ishe zvaakavavarira naye Jobho, kuti Ishe une mwoyo munyoro kwazvo uye une tsitsi kwazvo. Mwari akavavarira naJobho. Satani akarova Jobho left right center kusvika Jobho amunhu sezvaakabva kudenga akaita. Mukadzi akanzi mwana akabuda mudumbu remukadzi akangouya akadaro akadzokera akadaro. Jobho akasara akadaro. Akati zvandakabuda mudumbu ramai vangu ndisina chandakabata ndodzokera ndakadaro. Asi chakamba ndakarurama ndichikudza Mwari chete chatsungirira pazvinhu.
Mwari akavavarira naJobhu akati ndakuradza muratidzo, chiratidzo chakanaka pana Jobhu, dakuseta example, dakuseta standard yekururama. Jobhu akasiyana kugadzirira standard yekururama. Namona matambudziko zvipi nazvipi, hapana ka excuse kako iwewe kaunokwanisa kupa kanokusimbisa iwewe kuti uregedze kunamata Mwari iwewe, kuti uregedze kururama iwewe, uregedze kuponesa mweya wako. Hapana kana ka excuse kapi nekapi. Kana iri mari, Jobhu aiva neyakawanda kudarika iwe. Kana ari mukadzi, Jobhu akati mukadzi akanaka kudarika wako. Kana iri vari vana, Jobhu akati vana vakanaka vakawanda futi kudarika wako. Kana dziri nzombe, Jobhu akati nzombe dzakanaka kudarika dzako. Kana dziri pfungwa neuchenjeri, Jobhu akati dzakanaka dzakachenjera futi kudarika dzako. Saka ndezvipiko iwewe zvawakaisa pamberi paMwari uchiti ndine kangu karizi kakasiyana nekaJobhu, saka inini naJobhu hamungatienzanisi. Chese tinoenzaniswa naJobhu. Akaseta space, akaseta example, standard level yekururama. Saka zvipi nezvipi hama, tsunga saJobhu nokuti Mwari akavavarira Jobhu apone. Newewe unofana kutsungirira ovavarira kuti uponewo newewe. Mwari akatipa simba rekupona. Kupona kwedu kwakauya neropa raTenzi Kristu Jesu, kwakagadzirwa kare. Changosara ndechekuti iwewe netsoka dzako nesimba rako nepfungwa nendangariro dzako uise action pazvinhu zvako, uite zvinhu zvako nauchenjeri nekungwara. Uchenjeri haubve pakuti hanzi iwewe wakadzidza. Uchenjeri hunobva mushoko raMwari Bhaibheri, nekunyengetera, nekutsanya, ndizvitsaurira, uchiwana nguva yekutaura naMwari, nekunzwa kuti Mwari ari kuti kudii. Zvinhu zvose pasi pezuva zvinonyengetererwa. Kumbirai Mwari, kumbirai simba, kumbirai kururama. Kururama chaiko kunokumbirwa, kunyengetera chaiko kunokumbirwa. Saka dai muri vamwe hama, dai matendero ane nzonzo kunzwa nganzo zvoramuya pakereke, kunzwa nekubwinya namasimba ose nazviye panzvimbo yenyu Jehovha, kubva zvino nekusingaperi. Amen.